really bad. Ayo Ashman. MC again, Ashman. Tutere skirira kukenja kutaura bafeya rina kukumeja nezuro nakakona rukunganga uchitwetera kuti uzvare mapatya. Ndakuda kutomoka poison, ndakuda kutomoka poison, ndakuda kutomoka poison. Ashman ndipe biti ndigoisa voice. Ndakuda kutomoka poison, ndakuda kutomoka poison, ndakuda kutomoka poison. Ashman ndipe biti ndigoisa voice. Zvipongo akuchisina Sauro akazoka musi wechina ngei akatomuona anzi anga akasunga bheuti ritema. Enzo achada mumhanzi anzi ave kuda zvekutengesa mabhanzi. Ndakuda kutomoka poison, ndakuda kutomoka poison, ndakuda kutomoka poison. Ashman ndipe biti ndigoisa voice. Ndakuda kutomoka poison, ndakuda kutomoka poison, ndakuda kutomoka poison. Ashman ndipe biti ndigoisa voice. Mati Viper akusvipa svipa aithingi kuti anenge ane mimba. Yes of course akapingwa radhata ruchiva rinoparira ndozvizidza umako akatsingwa muno nenyaya yekuimba chiekta wapono. Kapita anzi akasvipa kutange mhino yamati Viper. Ndakuda kutomoka poison, ndakuda kutomoka poison, ndakuda kutomoka poison. Ashman ndipe biti ndigoisa voice. Ndakuda kutomoka poison, ndakuda kutomoka poison, ndakuda kutomoka poison. Ashman ndipe biti ndigoisa voice. Akambodzingwa kujusport abira fatani tipoti akabatwa achiba maputi ndiani timati Viper poison. Pauya chikopokopo anzi tagai mhanzi yafreeman tiponi auna skiri chaunogona kukopa. Ndakuda kutomoka poison, ndakuda kutomoka poison, ndakuda kutomoka poison. Ashman ndipe biti ndigoisa voice. Ndakuda kutomoka poison, ndakuda kutomoka poison, ndakuda